Thank you, Mr. Chairman. Yeah. Thank you, my young brothers. Yeah. And he knows no Maimba. Yes. Why don't you know the nose? Yes. But at the day, I'm glad because he went up a topic that is very good to us. Yeah. It's educating. Yes. There's something that I feel that maybe sometimes you lack a lot. I mean, going to university, but something that you may lack. Yes. And in I'll say, don't you know the Chigayi? Chigayi is almost like what my young brother was talking about, love. Chigayi is about being with people that you love and people that you cherish, and making sure that everybody is all good. And it's about diaspora. Chigayi Kwandiri is making sure that I bring up my next guy, the guy who's left or left behind, my young brother, my young sister. They also should have that dream that I have. And if it's gonna be the American dream, I want them to also have that American. No Chigayi Kwandiri. But ipakuvaunza vagosori ndukati zvakasiyana here munhu achazounza zviri clean nedate but vanhu vese vasvika kulondon. Regardless, at the end of the day, is saying a drug dealer today that looks after his mother is as good as a guy that is working hard and support the mother, the money. At the end of the day, you're as good as it comes. Because there are many people that do it without even acknowledging the moms. I'm not saying their moms are here. Yes. Right. And then more to say, my biggest friend. Drug dealer neuya arushandisa imwe way vese vakaunza family kulondon vese magai 100% magai. Like today, to be honest with you, Zimbabwe is in a crisis. Right? That we all know. Maria maona kama gai dirty or clean. Magai ku Britain maona kari pa mudhuta. Inodiwa umusha ndo magai ndo chigai ish. Wona chigai. Ndo chigai. Hello Vamputa, welcome to the Chirongwa Ghetto Gospel. Asitakatarisa pa word rekuti chigai. Kuti vamungati munhu mugai here opposite yechigai or word ringoro parallel zvari kuna chigai chigai Madison sa chamungati chigai chi chigai kaitira nyaya yechigai ndabva ndafunga chigayo chigayo chinogaya chibage kupwanya hatingabike chibage kuita sadza chisina kugayiwa saka chigayo chagaya saka chigayo ndo chigai. We'll translate it now in our day-to-day life. Yes. Right. If I can change my situation, my friend's situation, my family situation into a useful situation, ndaita chigai. To chigai. Parikutaura word rekunzi chigai Madison yekuti aiwa chigai Madison chachirungu kechi. Madison chachirungu. Ndizvo iopposite yechigai kuti chigai Madison manje ka takudistinction aka chigai chiripo kuti chigai chabhara chigai Madison manje ka wakuti mai vako iyo pangotsara nyaya yako ndambokupindirira kuti udye pangotsara nyaya yako ndambokupindira wakupindira ini nyaya yangu iwo wakupindira iwo ndakusiya uchipedza nyaya ipapo chipindoka chigai Madison tichatingatora chigai Madison. Chigai Madison, I'm trying to think that's the opposite of chigai chisiri. You're no longer constructive manje. Yeah. Oh chigayo chafa. But vamwe vari kutika pawedhi iroro pawedhi iroro radata vamputa vamwe vari kuti maimba ka tese tora kusvika kupoint C ndizvo but maimba anogona kusvika atone blood maoko make yobva chanzi chigai Madison. Why ukachekeresa vanhu? Why don't you be smart like kodza angoenda chi direct hakuna akaenda chinyunyuta ndizvo hamuna marwadzo ndizvo kana muchiona mhinduro yangu ini dzandinopa handidi kuti ndewanzi ndashandisa mashoko echirungu vana Madison blood direct ndinotaura chishona chaicho direct language tinorova ipapo pa patora kuti tese tavanosvika papoint pamhinupindo saka
nyaya yatiri kutaura iyi ndakaona chakawanda ndechekuti kana munhu ukatarisira kuti shamwari yangu ichadai kana mai vangu achadai kana upenyu hwangu uchamera kwadai so kana kufamba kwandaita uku zvinhu zvichaita gobhora zvikasadaro zvinonzi watadza hapana chigayi chewaita asi kana dhiri rako rikabudirira waita chigayi good or bad. Well done. Cut.